Tinokukwazisa iyi muri yeZimbabwe nasera rimwe zuva kusangana kwatiri kuita tiri Mashonaland West Province kuKaroi kutengwe ndonzvimbo yatiri rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba Muyera Shumba nhasi ndafamba nemwana wekwangu makadiko naye masiwana tototi makadiko naye mukauru aiwa ndatambira zvanza matambira shumba sure aiwa kusangana kwatiri kuita mune chimwe chirongwa muri yeZimbabwe rangu zita ndi Praise Zingwena. Tiri sekutaura kwandaita nzvimbo yatiri chaita kuti tisvike nzvimbo ino ndinotenda vanoteerera Drewmas media vanoteerera zvirongwa zveDrewmas media chirongwa chino takachinzwa chibva nekuSouth Africa ruranzi muri kuziva here kuti kuna Sabhuku akasiyirwa nyoka mumba make ndo zvakativhundutsa tikati nyoka kusiyiwa mumba yaane mazuva mangaruranzi yakutodarika svondo iri kumbodyei iyezve iri musaga iri kufema sei. Chinoshamisa Shumba ndechekuti nyoka yacho haisi yaSabhuku ndiye munhu wemunharaunda just because ndi Sabhuku vakungosiyirawo zvinhu zvevanhu vavo ndo pane nyaya yacho ipapo. Naizvozvo kakutanga chirongwa chedu chezuva ranhasi regai tisvike pamba pemuchembere wacho anonzi ndiye muridzi wenyoka akabatirwa nyoka tinzwe kuti anoti kudini. Tabva ipapo katobva taenda pamba paSabhuku tinzwewo kuti vanoti kudini. Kozi zvinotyisa Shumba ngoti pamba tiri kugara tine chikara chemusango apa panyoka yacho iri kunzi ndeshato yagara inotyisa uyezve inoyera inyoka isingatenderwa kuuraya futi iko kungogara nechikara pamba zvokuti ivo vari pano vakaiuraya mangwana kwamambo imhosva makauraya shato shato inonzi ndimbuya nehanda saka ipapo ndo patisingazive kuti chirahwe chacho chinozogadziriswa sei. Asi zvakare tichitarisa nhau yaNatsikamutanda inotinetsei kunzwisisa iri kuitika kunzvimbo dzakasiyana-siyana uyezve ruzhinji runotaura kuti vanonyepa zvinhu zvavo hazvisi zvechokwadi. Asi regai nditi kune dzimwe mhuri dzatotoziva isusu dzakabatsirwa ini ndoona kunge fakeness yavo iri pakubata asi pakuyamura pakuyamura kazhinji chokwadi kozi munhu anoti apinda mumatare awandi anoti anonoudzwa nemo hapana chavanosiya asi pakuzoti yabatwa nyoka chimwe chacho chinonetsa ndechekuti nyoka inogona kunzi yabva pamiri but hapana kana scar inoratidza kuti pane chinhu chabviswa pamunhu. Ruzhinji rwakaona zvakare tichiburitsa nhau yatakaburitsa kwaChief Makuni isu takatoona chibvinyu chinenge chimpurwa chichibva apa hatitonzwisisi mhuri yeZimbabwe. Ndikamubvunza ndikati naiwe tomboti chinhu ichiyo chaita chekuisirwa ichi shuwa wachiiswa muhembe mako usingazwa kuti ndakuiswa mupurwa chigozviwa chichikutsika-tsika chichibuda zvikanzi aiwa ini handisi kunyeperwa inini ichokwadi mupurwa uyu ndewangu muri yeZimbabwe zvinhu zvinongotishamisawo kozi chinoshamisa chacho Shumba zvatiri kutaura chekuti munhu anosara atori zvaari asi chinhu chinonzi chabuda maari. Apa chimwe chacho Shumba makaona paye munhu akanga angobatwa kapisi kadiki kehembe but chinozobudapo chikuru. Chinondinetsa zvikuru ndechekuti vese vanobatwa munguva yavanobatwa vanobvuma pakazongoti 2-3 days munhu haachatodi kuti ndakanyeperwa vakandirevera nhema. Shumba neDrewmas media kungoona kamera munhu haachadi. Naizvozvo muri yeZimbabwe regedzai tikupei chirongwa chezuva ranhasi senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Ndini Joana Marumbwa ndiri muno muKaroi kumazhaka Chief Mujinga Chief Mujinga ro Chief Mujinga Jinga matani Chief Mujinga mamwe makukura mamwe anofana mumuromo muchizadzisa zvenyu muri kuku saka takada kwasvika Natsikamutanda ndakwasvika Natsikamutanda takainda
ini zvangu ndinowa gumbo rangu hangu ndichingokabira ndichitevera hangu ndichingokabira ndinobva pano zvasati rabuda ndoinda paSabhuku panenge pari kure asi pedo chose mabhanapo saka vakasvika vonokumbeta nhoroondo dzavo vakambotukana nauyoyu vakambotukana vakadini vakaramwidzana varamwidzana Natsikamutanda saka vaSabhuku vakatosvika vakadeketera kuti bodozve imauya muno makasiya svivo kare nosaka svimbe mai tichingoifambira kupaka mai mazouya saka zvadaro hapanazve topuwa zvipepa chipuwa ningipinda kwazosvika dzoro gwangu ndapinda kudaro saka vakati mimbuyami makafigwa navana ndoro kutanga mbuyami mwakaposwa ndikati shuwa ndakaposwa munohwa gumbo nomusana ndikati ihameni zvadaro saka ndobva kuti makafigwa imi ndikati ndakafigwa navana venyu ndakafigwa chose zvino asi zvondokuudzai pano ndezvokuti imi murume wenyu wati ngatifambe ini ndii ndakati ngatifambe tione chadii chinorya vana saka murume akati akweti ini handidi nozvomoramba vana vachingoda kungopera ndoberekera pasi here murume akati haiwa iwe undotaura kudera vazi vako ini ndaindeni ndadaro saka iye wakataura achiti zvandakubata imi zvandavona pano magumbuka here ndikati zvingagumbura izvezvi here hazvigumburi ndakubata mushonga here vati aiwa hamuna kundibata mushonga hapana saka ndakubata chii ndikati mandibata vana vakafa indikataura nomurume wangu ndikati hatimboona tifambe tione kuti chinorya vana chii murume akaramba saka pano munani ndikati ini uzukuru wangu uri kure uri kuhwani saka pano mukadzi waSabhuku ndiye munun'una wangu nobva apinda kudaro nobva adi vamubvunza ndimi vakoma vacho saka ava vakomanyi vakafigwa navana here vakati kwazvo vakafigwa navana zvakanaka chibuda henyu nobva vabuda sare ndirimo ndini ukanzi handizi kuti ziyechira ndakapfekedzwa kana kumborivona ndigere asi ndakawangoti pfe mumusoro vakati hamunotenderera nemba rutatu ndakabuda kakabi tenderera kakabi ndichitenderera kakabi ndichitenderera gwetatu ndobva tapinda mumba vakati matendera ndawangoti hwiru mumusoro nokuti hamupindi uno nedhuku kana Zambia zvawakapfeka izvozvo ndizvo ndopinda nazvo zvakanaka saka zvapera hazvo chibudai tikati nozveninorwara mondirapa rini ukanzi tinozokurapai tabva kumba kwenyu tikati kumba kwangu zve muchifambira izvezvi here zvamabata izvi katozoona kumba kwenyu zvakanaka saka tauya tadzoka nekuti vamwe vangu asina pira kugwaugwa tadzokera futi kuno kumba tafuma tichidzokera futi vakati vaiva takataura navo zuro ngavapinde tapinda kwakapinda vamwe vapinda kundibva ndazopinda veni futi ukanzi saka toda kuinda kumba kwenyu kuti ndakati mondirapa rini vanhu zvasina pira kugwaugwa vakati nokurapai nhasi ndikati nhasi mambodi ukanzi tombotenderera navamwe tozouya kwenyu nhasi here vakati nhasi zvakanaka ndikati ndototungamira ukanzi tungamirai ndo vamwe vacho yava vasenzi vake vakati tungamirai ndikati asi kufamba kwangu ndinotofamba vakati petichapopotedza vamwe kwenyu tinenge tadi munenge masvika zvakanaka kakabi handisi kuti vakasara vakadini
kana kuti vakasara vakadira ipapo ndatova muzvinatoya kuno ndichisvika panapa ndichigara papa nguva duku ndaona ndachokodai ndaona muzukuru wangu Natsikamutanda ko zvamatonditangirazve ndokutosvika izvezvi wotoseka akamira pamuri ipapo wotoseka mukira muzukuru wangu akabata chizvimbo kaivhura madhoo wavhuramo eya kanzi ndakakaita zvandandine dhuku yangu namatenisi angu vakati bhisai matenisi muzukuru akati dei mabhisa nedhuku akati dhuku ane basa asi shangu ndedzisingadi nezambia bhisai tabhisa paya tapinda mumba wakati tetembera chi mudzimi yenyu ndatetembera handina chendinacho pano handina mushonga handina kana chimwe chunu chendinodi chendingapomegwa kuti ndingagara pano asi chunhu chingabatwa pano hapana nokuti handina kubata mushonga mumaoko mangu zvino nobva vati ndikati chinobahwa pano kana chinenge chabahwa pano ndinoti chako Natsikamutanda iye akati ndikati esvi nekuti pana handina kuba mushonga handina zvachose vakati shuwa ndazviona nokuti dere handino mushonga ndabahwa uko patatanga zvino handina kubahwa ndabahwa vana vakafa ndiva mandibata negumbo rangu rinorwadza rakaposwa asi ndikakudza nchiti iri mukarigona shuwa munodi munorapa ramakore vakati nobhisa saka ndakagara pamubhedha ndiwa gumbo rangu harichadi kumira ivo nokundipa svimbo vakabaya kudai kubaya apa vona kuti apa vabaya panapa indobaya papa vakabaya kudai apa inondobaya pamberi kana vakabaya pasure indobaya mberi takapotedza mba mose nezvikwenengwende zvechembere zvazvirimo zvichisundiwa tichisunda ndikati tinosunda kuitira kuti tione chinobuda tichivatatu tivone chinobuda vanhu vose vatovuya vatongana vatozara pano saka itadini tinotaura naVatsikamutanda pane chitemhe chiripo ivo vakabvisa indotesunya kuti pashame tichipotedza vanobva vapotedza nokutenderera mubhedha wose vachibayabaya papana masaga machira anga akaita hipe pamusoro pechisherufu chachirimo panhangire patafura wabayabaya ndikati amachira hamuna chirimo ndini nandibayi nokuti hamuna chirimo fambai mberi vabayabaya vapedza kubayabaya hazvineni ndati ini gumbo rangu ropisa regai ndogara pai mudhaningi muna masaga aripo ndandisvika ndagara mudhaningi kudai vamwe vose ndatona mumba matozara kuda vakapinda kuda vakazopinda vovo nenyoka yacho handizivi saka vati mukaranga ndikati mundau mukaranga mundau kanzi mukaranga ngauye ndadi ndabva papa masaga ndapinda pose patadikirana kuti mundau handichatisekuri nokuti mundau nokuti tose tiri mandau iwe uri mundau ndiri mundau takauya nokumaduma saka wakanzi watora svimbo yake watendeka kudai wati iko icho chiko ndikati chiri papiko kanzi apo ndikati iwe atendeka wabaya papi we ndikaenda bayapo mberuko apa ndimabayapo vakati mabayapo vakati aiwa indabaya papa ndikati hazisi indabaya mberi ndoza ndabaya mberi taona chiri pecho ndikati handizivi pachibhokisi chandamboteta kuti chandasundidzira kudai taona papo chatobva muchibhokisi muya mukira pasi pechibhokisi yakoda mukati pasi ndikati ndeyako vakati aizvi se ndikati zvokwadi muna hamuna chinobatwa muno ena wandibatako kuti une nyoka ndabva nzwa kuti ndine nyoka ndiyako wati haiwa ndikati kana vari vanhu vanondivenga nokuti makandinyoresa kare ndiri kumasvingo
ndakazvera maninyoresa kana une nyoka yake yakanda muno ngabudise gauya atori nyoka yake ndoda kuti ndibude pazhe pana vanhu iwo ambiri kwangu anzosera sure ndikati aiwa ndinoda kubuda pazhe ndindotaura kuti wauya nenyoka kakanda muno mumba ngatori nyoka yake ndati ndindodhidai iwo vanditora vandidzosera sure eya vati usasipopotera vanhu ndikati ndikunapopotera nenyoka ndiizivi uya ndimborobwi nehana nokuti nyoka handiizivi yazi yangu ndenyu vati aiwa yazi yangu ndikati ndenyu sei vanhu vavuya venyu mukazise chitende pa nyoka yakabuda tiri muno tati papasine nyoka saka pazouya vanhu venyu nyoka yabuda ndenyu takakadzana paya takadza pana ndikati bodo kana isi yenyu regai ndibude pazhe ndindoshaura pazhe kuti vane nyoka kana maya nenyoka budisai nyoka yamutore nyoka yenyu minde nayo saka iyo unodzosera mukati nyoka yotofamba zvayo ichifamba vati huyai ndongo yake uda ndiye nguve makapinda here muya makadano isati yavapo kupupura vati nangire tetembera midzimu yenyu saka vakati vona indangongodzi chochi ndatobuda pazhe ndotopenga vakati nyoka iyi vati zvapera izvo zvapera hazvo zvapera vadi vabata nyoka yake yanga yetokwira nomubhedha kudai nobvati ichikwira nomubhedha ichida kukwira nomubhedha yodzira ichida kuti ikwire nomubhedha yodzira nobva abata nyoka yake akati uya nesaga tipfakira ndikati nyoka haimbozoikwizve pamusaga muno mumba nyoka yanga yabude pazhe indovonekwa nani mushano wose wanga wazere vanhu vose uno mushano makurira weno wanga vari vanhu chete saka zvandakanyoresewa kumasvingo ndozvawira vanhu kuti tindovona kuti pambu yamukodi pakamira sei kumasvingo mamakanyoreswa kunzi chii kuti ndiri muroi ko vanhu vekunoku vakazoziva sei zvakaitika kumasvingo aiwazve ini kumasvingo ndakaenda kumba kwangu ndichigwara ndaigwara ini ndobva ndaenda kumba kwangu ndaenda kumba kwangu ndokundodii ndokundorapa nokundakwana dhokota nokuenda kudzin'anga nokudii nokudzoka muno ndikati akana ndodzira kumba kwangu vakati kana chisharuka muno ndakaiva muna December vakati akana ndikati kana mwoyo wangu watoramba uri kumba kwangu ndoda kuenda kumba kwangu izvezvi ng'ombe dzavana vangu dziri kudii dziri kutoneseka kana kuti dziri kumariche izvezvi ndozvafunga mwoyo wangu kana ndinozokonana navana ndiripi ndiri kumasvingo kwazvanzi vati vapei munhu wechembere mukaona watogunun'una kudai woda kuenda kumba kwake mupei vandosvika vandotiradze ng'ombe dzavana vacho dzine guhu ndikati haiwazve musadzine guhuzve mikamododo motondituka tapuwa mari yangu ndauya muno ndauya ndagara tarima ndakarima muna December ndichikuti kuda kuma20 handisi kuda kuma25 notakazoti tingopedza kurima chibva tatwa mukrisimasi nonga kuda kumata ku27 handichazokuti ndakaya zvichemberevo yotodai vanoziva havo takagara ndokwazoyatsikamutanda matondigura zvinapa ndichapazivi ndivezirozvemukko iti kunzwa pane vatambotaura navo muvillage vari kutaura kuti imi makatobvuma kuti hongu regai ndipedze zvakatika ndipedze kana ndapedza mobva mozondibudza zvomoda kundibudza zvo ndingamiyamata zvindiri chemberekai saka zvadaro nobva tadi vati chii zvadi zvapera wakamira padho apa ava vava mukati vava vanotaura pano ndononyepesa ivava ndichakubudzira zvavakataura ava vamira padho apa iye wakamira kudai ini ndimire kudai vamama buda reva kuti mamuri mukatimi muri mukati patatimire paya saka wakadanidzira achiti nyoka izi yake hakuna wakadavidza nevekomiti pano wakaradza kuti ndeyani hakuna wakataura
kana ndakati kuti nditi nditaura kuti no ndiani vanobva ti yes usandiani ndiyako hapana wakataura achivati chiridza mhururu chembere yapembera ridza mhururu wakataura riviri ridza mhururu chembere yapembera nobvati uko madzimai anobva adza mhururu vanhurume vamwe azvishoma vachibva dini vachibva aenda pachitenda achi ndondosvika ndonopfuura kumwe kuna vakabatwavo seni saka vapfuura vakati aende ndikati haina handichakundukinda kundozoya mangwana iko zvino kuti ndikuteverei munosvika mukaita ndikaoneka kusina vanhu vaenda kwavanoenda ndigodzokazve kana handindi ndobva ndadzoka ndikuya nogara panosvika nhasi hana chandakaona hana chandakadii avava mahumwa makuhwa vakati komita mukwambo wangu zvezvi wakati handicharowizve nokuti ini ndapembera nomushano munoti wadiko zviya wachenyugwa zvawachenyugwa ini handichadii handicharowi nyangwa noyachindimutsa ini ndatodini ini ndatovata ndoyushu manatsa mukava naye nokuti ndatonyepe nhema iye aripo wataura aripi ari kuvhireji uko vevhireji moziva kuti padai vanoda mashoko zvokuti vahwisise vauya nawo tusha ndikati nyangwe muzuri kwanga ari pano shoko rero rigere kana kumboritaura shoko rero ndigere ndotaura mashoko andataura wawo ndakabva apedzisa kusvika nhasi uyu wakanaka marumbwa uya asatataura naye bado ndewetaura nyaya iyeyo mataura pano kuti ndakabvuma ndoyuyu unondivenga zingavabvirati mukwamba kuno mwana wangu zvezvi uyu unondivengesa kunondivengere chii hanambira pamukwa pake ndikambogarapo kana kuti wakawakembeke ndakangondopemberera akati achigaya chake ndikandopemberera akaita nhangire imvura yake yakavhura ndikandopemberera zikunondivengerei mukwambo wangu uyu ndiye una mashoko iwawo kuti ndakabvuma handina kubva ndambotaura shoko rakati asairero andataura ndataura nyange muzuku wanga anga ari pano waingobvudza kuti ichokwadi ndozvakataura mbuya ndozvandakabakwa ndakabakwa vana vakafa handasi ndakabakwa hana vakwa mushonga asi vana vakafa chete wainzi wakafa nei kovagozi vakafa nezveyo wakazondoshopera ndiani zve hakuna zve hakuna wakazondoshopera ndoya yacho kana mavuya navavava vanoizve zvipuchahwa muchiinda muzhira vachivaanonyepa vaya uri pano uyu ndinokubudzai marumbwa wangu tombotaura dzedu iri mbuya mapanze apa pamaitaura kuti kudii mabuda mukati inangwa ndasandataura nemi kana kudii mchinzitaurai mabudza vanhu mega muchitauraiwa ndopandasiyapapo mamuswa here mudhakwe rega nditaure ndatatopadarikira dzimikai zvefuti asi ndambokutaura mani ndataura ndapazve ndigere papa panhangera pamugomo nanasurumbamo Natsikamutanda vakati inda mundotaura ndikanotaura kudiko kandi zvandakakubatai ndozvomunototaura ene aheya akazviri izvozvo zvakachipa notaura ndagara papa pamugomo vakati taura ndikati ini ndabatiwa kuti vana vako vakafa ndikati hongu vakati asi iwe wakati ndoda kuindepi ndoda kuti tifambe tindoona chinorya vana murume akaramba ndikati tinoda kuona chinorya vana murume akaramba akazova achiti vana unonditi hede tindoshopera havazi vako ndikati ho zvakanaka ndaenda ndinotaura vana vandakabakwa muchibva kupi muchienda kupi muchibva kupi muchienda kupi tichibva kupi ndangoti ndaenda full stop handina kuti ndinoenda kwakati kana handinoenda kwakati full stop vakati makanga muri kupi rini panguva yacho ndandiri kumasvingo zvendichibva ndizouya ndauya kugokwezvi hazvina karonda ndafunga ndichiti n'anga yacho zvandibata kudai
icharonda kuti vana vako vakadai vakazodai vakadai hana kana kuronda kana kudai kutanga kubatira vana vako vakafa vanochema vakatarisa pasi chete ndozvatakamba kana Natsikamutandani uyu wotosvika achiti wati zvokwada ndicharowi zvandicharowi zvachose uyu bambo wangu chete zvamaitaura maitokwa vhidhiyo kapa asi nyangwe chero wakatwa vhidhiyo pano kera mafoni anga akadai asi kuda renyimi ndora ndakataura ndiri mumhepo avamo vose anotaswa kutora koneta zvenyimi comrade ndiwe ndinoziva chero wakauya pano nyangwe kwamupeshori yangwe kupi vanotasva zvekuti vanhu vakatifambise nhema ivo pache zvavo zvakanyoresa uyu zviri mumusoro make waiti ndine nyanga ndine chikwambo ini zvakanyoreswa kupi naye mbuya newe kupi newe kumba kwako mvillage mako shimberi parangire pa Sabhuku iwe nobva zvakanyoreswa kwa Sabhuku newe ndiwakanyosa chiudza vanhu iwe ndiwaibudza vanhu voyavo ndibudza veni ndoti haina handikambi guhweni zvichabuda pachena iwe alright nekuda kwenguva dzedu regai timhanye tipese toda kumbonosvika tinoiona nyoka yacho ayo handizivi handida ini yakangobakwa munongoenda ndeyatsikamutanda haizi yanhingi haizi ndiyo munhu ndeyake alright akati ndinoda nhangire ndinoda 300 ndikati unoda 300 zvobva nokuku ushu vakaenda kwamambo ushu pamambo ndokwavakaenda vari vatatu vari Sabhuku dandi Sabhuku asi ndiye namakombe nani zvomwe navava vari papa vanomutauri papa baba Thomas vari vatatu vakati ava makuhwa ndati handibvunzi ndinoda kuti vauye pano magona comrade zvazvine bundu rangu pamwoyo pangu kuti munhu ngaasvike ndigomuudzisa vati kana musati mati chembere yaibvise ng'ombe hakuna anobhadhara saka nyoka irimo iko nakadzoka kayagadzira mota yekera akatora nyoka yake akaenda nayo nyoka yabakwa yomunhu inotsva nyoka yabakwa pamunhu haichengetewi inochengetegwe chii kuti agondobata zvipapagwana ng'ombe hazvigoni ndoyuyu uri pano wagoni magoneza comrade handimaimude gaura makati auye zvinai mbuya handimaimuda musada mudzinga iwe wakati ndoda mukwamuri ndani handimaida gaura iwe makombe baba Thomasi ndimakati isu kwedu kumba tinozuziwa ticha kuti katikati tari kuna bambo hazviiti tinozuzwa mbakwani ndogwezwa makambondiwana chiti ndoya kumba kwenyu kana kuti mwamuse ndakamboya nchiti kutarangu guwa roga kuti iwe neta zvakati iwe ushu ini kwamambo ndakaenda makainda kwamambo muri vatatu muri vatatu kungoya kuti tinongoda kuti vabvise ng'ombe zvinani ndobvisa ng'ombe handina dzangi hukitsi handina kana ng'ombe uyezve handizobvisiri vana vokwamukodi vana ini ndiro kwaziro ndi mundau avane radhuve handizobvisizve ng'ombe kuti ndibhadhare zvinhu zvisina kubatwa vanobhadhara masvingo comrade awa maita basa ndapedza matipa notenda taura zvei zvimwe aiwa handina chimwe uyu una makuhwa asingambobviri zvezvari papa unofamba achitengesa uyu eiko iwe wenotora pano ndiwakatiza zvinhu zvekuti zvire iwe zvidii izvezvi ndimakanda village vachengeta kutengwa
zvakaitika ndizvokuti pakavuya baba vanonzi vamakombe anogara muvhileji muno ndokubva vataura vachiti Sabhuku zvanzi namambo kunodiwa gaurani muno muvhileji medu. Ivo vakavabvunza kuti pano zvanetsa here muvhileji muno kana kuti pano warwarirwa here nomwana wake. Vakati aiwa hanzi mutemo wamambo. Ivo vakati isi tofanira kutanga taita musangano nani nevhileji kuti tinzwe kuti vhileji inobvuma here. Saka zvaita saizvozvo vamakombe vacho vakangozoenda nogweseri vega namukasi nomwe anonzi mukasi ndokundotora gaurani ndokuvuya naye muno mumusha muno. Vanhu ndokubva vakakavadzana, vamwe vachiti hatisi kuda, vamwe vachiti aiwa tinomuda. Vazhinji ndo vaiti hatimudi, vamwe vachiti tinomuda. Saka vaiti tinomuda ndo vakazopasisa, ndo pakazovuya gaurani panapa. Ogaura vanhu, obata vanhu, ozoenda pane imwe chemberi pamusoro apo. Ondobata nyoka shato iri mumba, vakasiya nyoka yavo mumba. Saka izvi zvinotishungurudza pano pamusha panapa. Wongosibwa chikara chosingazi kuti chabvepi. Ndizveshuwa here kana kuti inhema. Saka zvinotishungurudza chaizvo pano pamba. Ndo maziviro. Nyoka iyi ane mazuva mangani uyezve iri kumbodya chiko pairipa? Nyoka iyi yakwarisa masvondo mangani. Pano notondera. Asi zvikienda tokwana. 2 weeks dzotokwana. 2 weeks dzotokwana. Hatimbozi kuti inorarama nei pairi. Asi menyu. Hakuna anopinda mumba akakiwa. Mumba macho. Akatovhara namahwindo. Sokuona uko muneta. Kwai muri yeZimbabwe. Tine chikumbirewo taremerwa nedambudziko ratikatuwira pano paSabhuku chengeta. Kune vanhu vevhileji vamwe varume vaviri kuda vakata matambudziko kumba kwavo kana kuti vakata ugwere. Ndobva vangotsvaka gaurani. Baba pano ndiSabhuku. Vakavabvunza vakati, marwarirwa here kana kuti chii chaitika? Kwaivo vakangoti toda kuti vhileji rino richeneswe. Vakangoti zviriko muri. Saka ivo vakatorana vari 2, mukadzi namakombe. Gaurani ndokundopiwa svimbo. Tsvimbo yakagara mumba mwedzi yakawanda kuita zvekutamba. Ichingova mumba tsvimbo iyoyo. Tingoti nhavedu wetsvimbo idzokeri nei. Kusvikira zvevazoenda kundomutora manje yegaurani wacho wauya. Wachitsimika tsvimbo pakati pechivanze wadaidza vanhu vauya. Wagaura vanhu. Kuna mwana asina kutogaugwa kana isipana tawo tombogaugwa samwe vazhinji vakadi vakagaugwa. Saka pane vakabatavo kuda vane zvinhu zvavo mumisha yavo. Saka imwe chembere yakandotoegwawo zinyoka. Zinyoka rere kuti zive kuti ibenye here kati rakafa rakangokigwa muchimba icho. Saka tinototya kana guruso usiku maukurira anoita imbwa pano zvinototyisa kuti usare wega pano. Panotyisa pamba pano. Totombozama naye baba kumadi kuti vanhu vevhileji vadi vandotora gaurani. Gaurani wacho wakatomboenda wakamutevera kwai wakati nanditombouyiko kana ndisina kubhadhagwa. Nomanje chembere yacho iyi kubhadhara haitodiwa kuda nenge tonato zvinhu zvinezve ndezvefeki. Saka haitodiwa kubhadhara. Nomanje toshatiita sei nemusha uno watiremera nezinyoka reri. Nematibetsera vana veZimbabwe kuti vanhu vangaronga sei kuti chipuka ichibve uyezve netsvimbo yakangotimingwa paruvazhe apa ibvewo. Mvura yona yazvinhu zvakangodai zvingaitawo here. Asi kuona kwenyu mimi feki. Mufungwa dzedu zvetogona tifeki asi pamwe nenge iri chokwadi. Nokuti zinyoka oshuwa tangona zisaga rakangita zidutu. Vakandiona vakati taona nyoka isa matina hedu ndandoona asi vanoti zinyoka ririmo musaga mumbamo. Rakakigwa mba ndokutenda nemaki. Ndosara imba yangokiwa yakadaro. Saka zviri kutinetsa ende zviri kutishungurudza pamba zingambeti. Kuti ukasara nezvanana unototya vata pano. Mafungiro enyu mama. Ana gaurani ava nyoka iyi ndeyefeki kana ndeyechokwadi? Nyoka iyi hatichahwisisi kuti ifeki here kana kuti chokwadi nokuti vakapinda mumba vanoti nyoka yakangobva pachikona chemba. Papane zvinhu zvidiki-diki. Asi nyoka yacho ihombe ini ndaivepo ndakatoiona. Ihombe vakatoti inonzi shato. Zvino zvinotishungurudza chaizvo panopamba kuti gore rapera futi vakandotora svimbo ikagara mheni kuda 9 months here yakangoturikwa mumba. Ariye futi makombe wandoitora namukazi wacho.
ndokushawa kuti zvinoreve zvavanotitira pano pamba pedu. Saka tokumbira kuti mhuri yeZimbabwe ngaitibatsirewo. Asi imi maonero amakaita tichinangana nenyoka iyoyi, maonero amakangoitawo henyu imi masaramusi here, chinogona kunge gogo vave naye here kana kuti ndezvongovenganisa vanhu? Inoona sokuti fake. Hai fake. Sei muchidaro? Ko nyoka yacho inorowa nomunhu isina chimwe chinhu yokunzi vane gona rayo yaanga ichirowa nayo, kana kuti zvitsanangurwe kuti inotora zvinhu kumunda here kana kuti murume wavo. Ndozvinotinetsa manje. Haana chaakatsanangura panyoka iyi. Akangoti tatora nyoka. Ndiyo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Regai nditi yatanga tiinayo tinoipedzesa mangwana. Nyoka toda kuti tipinde kamba macho mayakasiiwa katiwo nenyoka yacho neukuru hwayo. Tigonzwawo zvakare kuti Sabhuku pari zvino havapo, tiri kutaura nemadzimai avo. Toda kuti tinzwawo kuti Sabhuku vanenge vachiti kudini, vari kufunga kuita sei nenyoka yavainayo, chikara chavainacho pamusha. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tiri kuno kutengwe Karoi. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.